Guys, ndinodomborerirawo kuSvirana kwandakaita neumwe murume unogara kuMaraini kwandinogara. Zvakaitika inini ndakaroorwa nemurume wangu tichigara kulocation yataigara. Saka murume wangu akabva atingatitsvage imba kune imwe location tinogara. Tobva tasvika tichigara senyukapo, nhasi ndaane nhumbu ndakatotorwa hangu ndichiri musikana paya. Tatosvika kuyabva tatogara ndiyakatondibvisawo mandara paitagara. Saka tichigara udarosoo ndai murume wangu aindewo basa ndichisara ndiri pai ndiri pamba. Masikati aya ndichimbonowo nzvimbo senyu nzvimbonyowa nendai kunzwawo ndichigara location yandaigara ndichimbotendera tendera ndichiona kuti kwakadii kwakamira sei. Saka zvadaro zviya ndaitokurosa ndichiida kumashopusi ari kumhiri dai ndichidzoka. Saka baba vaya vanenge vaingondiona, saka vachindiona vaitondiona sechise musikana. Saka baba vaya vakabva vazoti rimwe zuva ndiri kutodii futi ndiri kuenda kumashopusi kuyabva wanditeera nemota yavo, munhu atori nemota yake. Vatonditeera pabva vatondimoresa zviri sei musikana. Ndikati handiri bho unonzani? Ndibva ndati vata ndinonzi Rudo. Ndikati vanyepera kwanzi unonzi Rudo? Ndikati e. Zvikanza unoisa rako rakanaka apo uri kuti papa? Ndikati handirikusvike pamashopusi ndo unotsvaga hangu chingwa. Zvikanzi woo unombogarepi? Ndikati handogara musoroko. Zvikanzi papi chaipo? Ndikati apa ndogara ndikwanisa uri kundikudzeiba. Zvikanzi woo unogara nani? Ndikati handogara natete vangu. Zvikanzi ndogara natete wako? Ndikati e. Zvikanzi iyaiwa wakanaka, ndido kunyepa. Ndikati amaita henyu basa? Zvikanzi woo saka ukwanisi kupinda here mumota? Ndikudii ndikuperekedze ndotosvikawo pamashopusi. Ndikati zvakanaka. Vatovhura mota yavo vandatopinda mawindo acho ndeetendi vatatoenda kumashopusi kuya. Zvikanzi ndandikumbira kuti umbondiperekedzawo pamberi apo todii todzoka pazvo ndandodongonotora chete unogona ubva watotenga chingwa chako ikoko todii todzoka. Ndikati aiwa zvakanaka. Vatatodhraivhana nababa vaya vabva vatosvika kunopaka mota yavo kune mashopusi ari kumberi chaikoko kubva kulocation. Ukati hatiri kuya bva watopaka mota yavo yamatindika bva watotarisa kwandandiri kudai kuratidzika siti. Zvikanzi saka vati unozani? Saka zvakamira sei? Unogara natete ako uchiitei? Wakapedza chikoro rini? Ini ndiri mukadzi wemunhu asi ndakati handivaudzi nekuti ndakabva ndangoshiyawo zvevari kuti nditi chinyi chachandibata inandosi. Vandatovaudza ndikati ndinongogara natete angu chikoro ndakaitawo kosi chinji chingonyepa. Zvikanzi hoo. Zvikanzi ini ndakufarira. Ndati mandifarira? Zvikanzi eya ndakuda. Ndikati hamuna mukadzi here? Zvikanzi mukadzi ndinaye asi kana iwo usingakwanisa kwasini ndadi ndakufarira. Ndikati ini chandisingangodi chete kuti mukadzi wenyadi andibate nekuti vakadzi vevanhu vanotyisa, varume vanhu vanotyisa, unorohwa nevakadzi vevanhu kana kugadzirwa. Zvikanzi haa kana wambondibatita vanhu vakuru tingadaro here? Tinongotambawo takangwara. Ndikati iripo. Zvikanzi saka iye harudo wakanaka kana zvabvira doto tuite mukadzi wangu wechitsvu. Vandatoseka paya. Ndikati woo. Zvikanzi e. Zvikanzi saka pawo rudo tenga chingwa? Ndikati e. Zvikanzi achirega ini ndikutengere? Ndikati oraiti zvakanaka. Vatodzika mota muya gentleman, vapinda mushopu vatenga machomkinzi chizviya nedrinki maspaletai vatenga spaletai kepainepo vati machomkinzi matomato vati nechibabli chokoleti chake chihombe vati nezvimamindi nechipaketi chemadhendi akatenga zvinhu zvakawanda wanda vatenga nemabhurupa wasi mushopu mamito nekusaidi rezviembe nechikafu nemabhurupa vatenga nechingwa chiya vatouya. Zvikanzi zviri mupabheki vatodini vatondisekerera achipinda. Zvikanzi rudo rudo? Ndikati hallo. Vatopinda vatofara dhore muti apa ndageza hangu semunhu achibva upindawo mumba apa kumba kuzvimanidzi zvichiri kuwandawoka zvekupiwa pihwa nechi nemurumeka zvichiri kuwandawo semunhu achiri muchimunyumereti. Baba waya akati rudo ini ndatokufarira amenodai zvaibvira nhasi ndandotomboda zvekufara newe. Ndikati mamuchidofara neni? Ndikazi e. Ndikati saka chichiri kuita sei kudini kufara neni? Zvikanzi ndandofunga kuti maybe uri kumhanya. Ndikati kana ndisingombomhanya ini? Zvikanzi woo. Ndikati e. Zvikanzi aiwa saka angatombodhraivha akatenda ukoko? Ndikati apo murume uyu misikazi kwaitogara iri panenge atori nemabhesi ake anogara anodii anokwapurirano zviweti. Vatodhraivha murume vatonditambisa pabhegi rangu ndichifamba chivhura pabhegi ndakarohwa nehana guys ndione zviri mupe. Vatodhraivha vabva svika vanopaka kwakaita kunzi kumaiko kumagadheni like kuya kunochatirwa ndokwakaenda nheni. Asvika iko kubva angopaka kunze kwechigadheni chiya kwakati zihi. Kubva atouya kumashure kwandandiri vatouraya siti rabva tatodi vatagara ipapapo akandiisa pamakumbo pake akandibata muwestemu yaakutotanga kutaura inini ndinotokuda ndinotokuroa
kutumbora chichi saka nhasi tumbodi tutombofara tesa inasi tutombokushira chichi kana uri ready chaini tutotoshirana newe kuti tisimbise love yedu pandaiti ndaigara chikokona uchikwidza apa nekudzika asi kuti ndikone machemadhamu anga ngoripo saka kuti ndibude vaigonozodini kusoshaizo tishirufamba sei asi anasi ndadini ndawane mukana ndogonozoshaya mukana wakadai newe saka nhasi hatomboiti kuti ndisinoshirana ini ndatotsvukedziso kudhara ndiruchichitarisa chigentleman gandari munoziya mwana anonohwirire mari gandara katsetseka kudai ndakuchitobata batawa ndebvudziya ndikati shuwa here zvikanzi apa beche zvirajaira zvaro kusvirwa kumba raakuchitovhukurawo kude murume paya apa ndaenda kutofamba nekatauro zvendaibaizviite kamusikana katauro kekuzvipukuta pukuta zvangu kaya bvatodini pai bvatonditi initokusvira paya handizivi kuti pasoft pasiti pai ndakaradzikwa sei kuti nditi ndakarara ndega kuti nditi ndakaradzikwa kuti nditi ndii ndakabvise bhurupa kuti ndati ndakabviswe bhurupa handichatombozvizii nditoona paya ndakutobatwa batwa dzasi kwangu neni kwakashevwa zvina ndichandobvikwa ana atete kupangwa kuzi uchiende murume unobvise chenyii inonzichi unobvise bvudzi choya unogera kuti uenda ukatsvukira kwapakabatsvukira kwakushishita ngekundindike bechemaswa handina hangu kuvhunduka ngekuti kumbara harichikuhiwawo semunhu munyuwana ndikunyepa romenzi yoti harichikuitambawo kumbayo takaromenzana paya apedza kwakuchindisvira handidi kunyepa hangu ba mastaira ndopaapasati panapo experiensi yange ichiri shoma semunhu wanga abvawo kupinde mumba kuti nditi ndakanyatsekutambirira kusimuka chaiko handikunyepa handina ndandisandaane experiensi yakakwana wakasvira nyoro guys ndouya ndakasvirwa nyoro kwakuchichisvira paya asvira kudaro wakadeketera apedza kuti mwamwa kudekesa paya atunda vakomenda svikanzi hazvishuwa uri kuzika kuti uchiri wechidiki hakurura dzoti wakambosangana hako nemurume asi beche rako richine mahambo kuratidza kuti richakabatawo hausati wasangana hako nezvakadiba nezvakawanda ndikati shuwa here ndakangosangana nemukomana wangu uchine mistake saka zvikanzi handatozvizwa richine mahambo ndanda harina kuite mutsirendendebabe chira jairo kwirwara siyana nerakadzi yedu kumbai wandiwo muzhova rako richine mahambo richikuzike kuti richakadini richakabata ndikati shuwa here zvikanziwo ndikati maita henyu basa zvikanzi oraiti vandatombuda nekatauro kangu kaita topedza paya kubva ndamboiteka kurestira paya akandiise pamakumbo imwe wei wachindiise pamakumbo paya ndachiteka kuraririra ndichipedza kudaro bva achindangondibate mazamo zvikanzi mazamo imandara anonakidza mazamo achakamiri kudai kwedu iyo achabatika here azwa ngekwamwiwa ndaakutoseka paya achichindibate muwese kazeitu here twako tundotofarira paiwa kutondidini zvikanzi ndine zvandinodotaura newe ndikati amudotaurati zvikanzi handichirudodini ndichirudosvirai ndikati muchirudosvira zvikazi kutezondidaro guys ndakutozwa hevecheri yakuvhukura ndataiwa kana muchidosvira feel free ndongo yaicho tatodi tatoonana zvikanzi oraiti vatosimuka murume wanga akangopfeke bhokisa rake riya vatizvizvi ndakudotomboite zvekufongorako wakadini wakakotame pabasopo pasiti pai vanachifongoka ndakadai iye hamenewo chikiri chaakatamba imiwe arume anoektai kubva aite zvekuite chikiri chake cho ndakafongoka kudai iye chitonga akatarasesaidhiroko gomboro yakapinda nepasi kudai gaizi tangaachokochwa ipapa ini nangu mastaira handikunyepa ndandisati ndakunyatsekuziya zvokudi ndinganyepa kuti ndakatambirira zvokungotioningo chingochunwawo zviya vatunda futi zvikanzi umbononoke kutunda ba beche richakabata iri richikuzwa umbononoke bhokozi inenge richitobatwa chaiko saka ndanakirwa waita hako chirudo ini ndinotokuda chichichi bvatondipe pabeki rangu riya zvinhu zvangu zviya ndikati maiwe maita vatopedza paya vandi pa$20 vatondikise padama paya zvikanzi saka izvozvi izvi vatodzokere vachigara aradzike siti zvakanaka achirimisa kana saka izvozvi rudoni ndakukuperekedza ndonokusiye kusaidhi rokumaraini kwako kusinza kuti unogare kumusoro wochizosvikako kumba kwendikati inini musatondisvitse padhuzeba munondisiye pekuti chii handionekwi nevanhu pamaraini pedete wangu vanoendawo kubasa asi vakauya manje avafanira kuzoziva kuti ndozvandiri kudini zvandiri kuita nekuti ndakatobvawo kuye munongo tindigare nawo saka vakazozwa kuti ndakuite zvevarume vavazofare zvikanzi oraiti zvakanaka bhebhi akafara akati ndaone bhebhi rangu rekuya asi kuziva kuti ari kutoyawo mainenge
Apa ndatodzika paya kumbawo kwa kwagarawo zvichikuya zvese muno uchiri muimba nyowani ndaingonzirwa pachomukinzo nei saka ndakanozvisangansa chandakatokwanisa kuiga modrop idrinkira noti idrinkira sati tambotengwa mumba kwangu ndakachikoti ndogonozoribvunzo hangu here asi ndakangotega ini karendari wiga ndatoiga drinkira mazvese zvinakangosangansa pana zvimwe vinhu mabhurugwa murume wangu anga asati anyatsa kuona kuti ndine manga ndine zvakadini sinzi chachongovhorora napaya ah nemurume wangu yauya otofara zvedu inade kunyepa nababa endofunga takaita more than 2 months tichisvirana tichidanana tichisangana tichisvirana tichidanana saka ndakachizoita nhumbu ndaita nhumbu ndopandakanyatsa kuona kuti nhumbu iyi ikazobuda munhu achingondiona kazvinozondishatira noti apa pesa mundana kuramba kushirana naye nyoro wangu andikunyepa noti pandakashirana naye nyoro ipapapo ndakabva ndakuzomuti kumberi ndakazofundisisa ndikati ini ndimina manager ndogonobata nhumbu ndabata nhumbu inogonozoita yababa iwayai ndozochengetesa munhu nomisiri yake chirega yekuti ndirege kushirana naye nyoro saka ndakazomudza ndakamudza kuti shamwari ini handichadi kushirana newe nyoro ngatishandise chiema protector sinzi uri munhu rimba makwandizozivi zvaunodi zvaunotorawo kumba kwako vato anotombozviramba kati hazvina basa rudo tinongodi tinoita ndiri mereji ndikata iripo batatotangoshirana nyoro saka zvadaro ndakazofunga ndikati imi iyi yatoo nhumbu nhumbu yangu yanga yani mwedzi kati ya nhumbu tichingosvirana nemunhu uyu ndichingoonana naye akazozvibata kuti ndiri mumba zvinozombofamba sei ndomarambira andakazomuita ndobva ndangomuti ainini hangu babaima handichadini ba handichakwanisa kuti tirambe chiendera mberi ndakatomuramba pafoni kanzi nei ndobva ndatongomupa zvimareasons obva toti auraiti zvakanaka izvezvi zvigaizi handidi kunyepa nhumbu yayazomu 7 months yakuchinyatsa kuoneka ndobva ndandasingachafambi ndichienda soko wanoita sei ndobva ndakutoti kumurume wangu ha inini zvekuchafamba-famba nenhumba handichadini handichadi zvikanzi nei ndikati hapana ndichinyara kuti murume uyo akandiona ichozvizvi ndatoni mwana wangu ane gore ne7 baba wandinongosangana nawo kuti nditi mota yavo asati vaimbisa asati vambodimhoresa nditi pavanondiona zvino vanetsa kuti zvirimbofamba sei kuti nditi vakuziva pandinogara nekuti vamwe vanhu vanotofamba navo vanogara pamaraini pedu kuti nditi vakazobvunzisawo kuti munhu uyu munomuziva here akaziva kuti inini ndirechi ndine murume ini handichazivi asi pandinotoona mota yavo pazhinji pacho ndikaiona ichi uku ndinototsvaga pekutsauka kuhwanda pamwe pacho ndikavaona ndinotorwa siriasi ndichi saka hii guys kuti nditi chiure ichi ndakachiita nekutsonga nditi chii chakanyatsondibata handiziva asi ndinotenda hangu mwari kuti mereji yangu ainoputsika murume wangu haanobvira azvibata ndinotenda kuti mwana wandinaye ndiwo murume wangu haana hake kunge ari wani wake saka ndozvakaitika guys saka pakaipa haizvozvizvi ndirikutogara hangu mumba kwangu ndichingodini ndichingotondoenda nongoona ndafamba sei asi ha izvi zvandi kunyepa handina kana chiure chandiri kuita kana kuita sei ndaakugutsikana nemba yangu ndichigaramba mumangu nekuti ndakaona kuti zvine njodzi ndikabatwa ndogona kupera.